Jaden. What about Jaden? So who got out of his bed and came to Gogo's bedroom? Lee. I don't know how I can put it. Ndinogara ndichiti nachairman ndikati chairman kudenga atendi nechiyo tingade kumupa tikadai asi toende kana rikidze ananavhitira kukone kupuwaanayo pasi akunoinoizvo. So in short, I just want to say kudai Mari akuitira nyasha dzinogara dziripo, because dai zoita document kuti what are your achievements, muri silent heroes. You might not know, maybe in the world at large mukaende paYouTube muripo, mukaende papi muripo. What more do you want? I mean, even if someone says I'm going to create ndege, but murukuonekwa muri ku England, murukuonekwa muri muka Australia, murukuonekwa muri. What else do we ask for? So it is really my personal conviction yekuti dai taikwanisa kubatsirana kuti murambe muchibatsira. Ndanga muchitaurana kusemi kunoku nemusikana nandotaura ndikati tatoende nyaya yekuti Karoi kuri kuende Karoi ndaitore matepa angu ndodini ndoisa 1 2 inauvhura iyoyo 1 2 sound test 1 2 1 2 1 2 sound test 1 2 1 2 1 2 1 2 sound test 1 2 1. With my soul, it is well with my soul. Bachi diri adi mose bachi adi beju.